Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Bona yebo kudaiwa kuno kwazikuruchi uyai kumatare mitese musvike kuno saka imi maudzembe kwazikuru enyu kuti zvakakubatai kuti tisaite matara aya chi alright ndinoti kwaziwai vasukuru vangu muchiona ambuya vatora nguva yakareba tisingawadzani pane dambudziko randanga ndakasangana naro kutanga pakati paOctober kusvikira nhasi pachava ndanga ndisingakwanisi ndakabatikana kuti ndikwanise kusimudza dare asi iko zvino ndinoti ndatambanuka ndosaka makaona ndisina kukwanisa kuvhara dare kana kuvhura kwacho ndati nditange nokukuudzai kuti tikwanise kufamba tichienda kumberi. Kana kuti vanhu havazivi kuti homwe yambuya inogona kusangana nematambudziko anosangana nevamwewo mukurarama. Vanenge vachibvunza kuti kana munhu ane mudzimu kana iri n'anga havarwarirwe kana kufirwa. Ayo matambudziko akadaro tinotosangana nawo nokuti tiri vanhu. Chinonzi mudzimu imhepo inouya ichigara asi ichizoenda inotooneka usara uri munhu. Ongo. Aiwa pakanaka mbuya. Nhasi dare redu rakamira sei? Nhasi dare ratinaro ingangoita seyambiro kana sedzidziso yandinayo kuzvizvarwa zveZimbabwe. Iri nhau yedzidziso maererano natinoti manjuzu kana kuti vasikana vekumvura kana kuti vanagaradziva. Chinorema kana kuti chaita kuti ndidzoke kwamuri vana veZimbabwe zviitiko zviri kuitika maererano nokuzadzikisa dare rekumadziva. Nokuti tinoziva kuti vanagaradziva ndivo madzitete edu kana madzimbuya edu. Pamwe pacho vakavigwa mumapako, pamwe pacho mapako andiri kutaura nezvawo ndeyekumadziva ainozorodzerwa kunyangwe madzimambo. Asi tikatarisa makare kare painzi mwana kana ungava munhu mukuru kana mwana mudiki ukatorwa nenjuzu tinoziva kuti taibika doro uye anenge atorwa apinda mumvura ekwanisa kudzoka. Ko nhasi mhere dzanhasi sei tisingazvikwanise takuti vanagaradziva vakutsvusa kana kuti vakuuraya. Ndo nhau yandinayo yaita kuti ndiuye inondirwadza mwoyo kuti ko sei pakuita sokuti pane imwe nhano yatiri kudarikira nokuti isu tikatarisa vana veZimbabwe tinoziva kuti madzitete edu kana kuti madzitateguru edu airapa nemhope, airapa nemushonga, airapa nemupunga watinorima kumusha watinoti wechibhoyi uya ndo waita sokuti wainopembedza. Uye zvekare taiziva kuti munhu akatorwa nenjuzu panobikwa doro musango, paiva nen'anga kana kuti masvikiro. Zvisinei kuti vanzwa huhwi yokuti kudziva rakati kune chaitika asi vaiuya vega. Kwesu sei nhasi tisingachazvikwanisi nokuti dambudziko diki randakaita serandakaona nderekuti tiri kuda manjuzu atinoti echingerengere kana kuti echirungu. Asi zvakutikanganisa kuti isusu tagara tiri vana vechivanhu asi kuti tichachitevedza chivanhu chinodikanwa zviri kuita sokuti zviri kunopesana. Nokuti tinoziva kuti nhasi tikaona vatinoti ndo vakatsvuka toti ndo vana manjuzu bodo. Kana mutema akaita sendogona ndichitori nawo vanagaradziva chaivo vatinoziva vasinei neropa revanhu asi vaine yamuro yokuti kana ndikatorwa nhasi kudzoka kwangu mangwana ndinenge ndaakurapa nemishonga. Ndo munjuzu dzandiri kuda kuti ngatipembedzei vana veZimbabwe. Ndiri ipapo zvekare ndinovimba kuti njuzu haidi zvinhu zvinonhuhwira poshi. Piri zvinototapira chaizvo. Tatu taiziva kuti zvinhu zvakaita sezvigaba zvesimbi hazviendwe nazvo. Asiko zvino tiri mumadziva tichifamba tichiona roita sedambe kana kuti sedandaro rokuti tingaita sei. Handioni zvichizadzikiswa nokuti pamwe pacho tiri kuti tiri kupembedza manjuzu tiri kunodeura ropa tiri kumadziva zvinenge zvichidudzei. Ingatadza nei kuuya ichiuraya iyo yaona ropa. Tikakwanisa kugadzirisa
hama dzedu hadziparari, mwere dzedu hadziparari. Nokuti mukatarisa vanagaradziva vatinoreva, zvinonzi hakuna njuzu yeshona munonyepa iriko. Anotobuda achitaura, asi ndopanotaura kuti ini chakaita ndinzi garadziva ndinorapa nenhope, ndinorapa nemvura. Ndosaka muchiona kuna matoti vakasvika pamadziva vanotoenda pasi pemvura, asi kudzoka kwavo vanenge vaine chitswanda kana chibhasikiti kana chirusero chanenge vakabata chine mishonga. Ko isu sei tichiti isu vechirungu vacho tiri kuzviita hazvigoni? Chatinomhanya kuchemera hanzi ndoda chichehwa chepasi chinopenya, ndoda gold. Rabva kupi? Iwo chitanyanga vekwako vanofanira kutanga vakuvhurira. Kana varivo vakazokwezva ava vanobva kumakungwa, asi vanotaura watanga watekaidza nhano yemadzitateguru kana ranagaradziva. Zvinotibatsira nokuti iko zvino mukatarisa vazhinji vatinoti ndo vasikana vekumvura vacho, vazhinji imhombwe, vazhinji vacho havachakwanisi kugara mudzimba nokuti vanoti inini zvigere pandiri abodo. Zvinonzi chiremerera chinotobahwa kuti udzikame. Saka zvoreva here kuti wapembedza shavi rokusagutsikana kana kuti wapembedza shavi rokusvibidza. Zvinhu zvokuti ngatipatarisisei, kunyanya kune vari kutanga kutekaidza nhano. Hatisati taziva asi tinenge tichingoudzwa nemadzisawira, asi tanga kudzeya, tanga kunzwisisa kuti dare rangu randiri kuti ndipembedzwe mangwana harizondikanganisiri here verudzi rwangu, mangwana harizoitero ndinongedzo kuti muroyi, mangwana harizoitero nditadze kupembera pane vamwe. Tichitarisa ipapo matsanangurira maita ambuya muchitaura nyaya dzemanjuzi, sekuziya kwandinoita nekuona nemandinofamba, vasikana vanonzi vari kuita zvemanjuzi vawandisa. Musati mapindura ipapo kuvasikana, shai remanjuzu rinogona here apa tichiri kutaura mashai emanjuzu echinyakare amanga muchitsanangura kuti anofamba so, rinosarudza here kuti ndoda kuenda pamurume kana kuti ndoda kuenda pamukadzi? Harisarudzi, rakangofanana nedzimwe. Asi kuti vadzitateguru vako kana kuti dzimu rekwako ndiro rinosarudza sawira anoshava, manzwisisa, kana kuti sawira ane urapi. Tochienda pamanjuzu amazuva anaya, unotongonzwa kuti haane shai remanjuzu kana kuti tiri kuenda kumanjuzu kana kuti tiri kuenda kumadziva. Manjuzu aya ndaapi? Ndimi pamwe munonyanyoziva zvatisinganyatsoziva. Manjuzu aya ndaapi ende ari kubva kupi? Chimwe chakutonetsa isatanism. Okay. Piri urombwa. Nokuti vazhinji vari kutengera. Manzwisisa. Atengera akutoita zvinodiwa kachinzi iropa richatongodeurwa. Tosamuchiziva kuti munhu anonzi aienda nevanhu kumadziva. Chatinoziva tichienda kumadziva ine varidzi vemo. Vanokumbirwa, vagodavira, zvokuti hakuna nyadziso inouya kana uchinge wakumbira nomazvo. Asi nokuda kwokuti ini ndagara ndakatodeura ropa, ndoda kunochemera madziva akachena, hazviwadzani. Asi kana ukaita nhano dzako nenzira yakafanira, vanokudavira. Ndosaka muchiona kuti vakuru vemumvura vatinodudza ndo vanashato vanobuda, mopururudza, moita chivanhu chiri kudikanwa, vosuduruka zvavo. Kana nguva yakwana vanodzoka zvekare, zvoreva kuti madavirwa. Saka sei nhasi zvikwanisika hazvioneki, vashoma vari kususukidza matare akadaro. Zvinongonzi chikuru ndatenga mipunga iyoyi michena iyi, ndatenga zvinodhaka izvo zvechirungu vana waini izvo zviri kutikanganisa. Muri kurasika muchiti muri kugona hongu. Saka alright, secret iriko kumanjuzu aya kutengwa aya kuti vanhu vanongoenda kumadziva kana pamasuweji vakutoti tiri kurwizi tiri kuita zvemadziva vakutokanda raisi waini chidirwa ipapo. Chii chavari kugadzira? Benefit yavanowana vanhu ivava namanjuzu aya chii? Havana mubayiro wavanowana, asi mibayiro yavo misodzi. Okay. Pakuti dziva kubvira makare kare tichiziva. Haritenderwi kana kunotora fuko chinokanda. Micheka mitsvuku ichinokandwa, micheka mitema ichinokandwa, mupanzwisise. Nehuku tichinourayira imomo, dziva nderimwe. Ndora muri kuti tichanocheneswa, ndora muri kusvibidza tinochena sei?
ndasvibidza kana ndapedza kushamba ndoti ndachena ndobva ndasiya ndasvibidza kwari kutevera ari kuitei hazvireve chinhu zviri kutoratidza kuti kwauri kuenda hakuna gwara hausvike nokuti pakadaro hapadavigwi ndosaka muchinyadziswa nokuti hatizivi zvatinoita ukaita nomazvo funga kuti iwe wasvika pamusha wakachena ndobva ndadyira mazhanja angu ndosiya marara ndaitei ndasvibisa musha ucharumbidzika haucharumbidziki ndozvakafanira nemadziva zvatiri kumaita haatadzi kutinyadzisa newo mweya wokutotengera unotokunyadzisa nonora hauna kurongeka hauzivi chauri kuda pamwe pacho tinopembedza vatinoti vasikana havachisi vanagaradziva vatova vasikana sokureva kwavo kuti ndo vatiri kupembedza pamwe mudzimu wacho hausati watombomunatsa pamwe hautorina kana chinodzvova asi unoda kutanga kuti ndinoda zvinopenya zvokumadziva unozvidii tanga wanzwisisa kuti randiri kutekaidza here riri kurevei riri kubvepi rakapupuhwa here nechigere paropa rangu tinozviziva kuti kune ane madzimbuya kana madzitete kana madzisekuru anorapa vari mumvura tinozvinzwisisa uye zvinoramba zvichitevedza mwezva wedzinza zvinosadzikiswa asi vamwe tinogona kuchiva kuti chigera apa chinoshava havatadzi kushava nokuti unenge uri mutariri wemwere ipi neipi zvisinei kuti unoukama naye kana kuti hauna zvino mwere dzamazuva dzinochiva dzototanga kufamba chiti ndinonzi ndinozorota dzinzwisise hope dzako dziri kubvepi nokuti hazvigoni kuti utange kupembedza manjuzu usati wapembedza mudzimu wokwako nokuti vekwako ndo vanodaidza saka ukatanga wanzwisisa vazhinji munozochema kwako kupedzisira ndakakanganisikwa asi unyangewo pawakaita pacho waiti zvinoreva chinhu here kuti sahwira takapinda mumba mako agotsvaira agobika agogara wozonzi uchapinda kana nguva yandinoda hazvigoni ndanzwa muchiti benefit yacho hapana ende misodzi tingati kuenda kumadziva uku kusina tsarukano muchishona kuromba ndanzwa muchiti satanism nekuromba iwako zviripo ndozvinotomira zvakadaro ndo pandati poshi kune vanotekaidza vanotoenda nemwere achiziva kuti inini chandiri kuda chiri pandiri chotoda ropa imimi vasingazivi munotoenda ndimo munonokuvadzwa asi ane nhau dzake pamba chingatosuduruka zvonzi ndakudzai kuti reurure mukaramba bodo satizivi pamwe tanzi tizvinatsa asi tatidza kuzvinatsa asi imi ndimunokumbira kuti vandauya navo imwere dzimwe dzakaremerwa dzimwe hadzigoni kuzvinatsa handiti chivaregererai chandiri kuda kuti vapei gwara vayambosei tinoita zvedu mune chakadini chakanaka nokuti mukatasama kare kare munhu airarama ari pasi pemvura kwemakore akati kuti chero 50 aisvika anotorwa chiri chana chitokotoko asi anosvika pakubata mudonzvo pamwe pacho vaitoona kuti kana pakashaya aziva pakasatumirwa nhume yeuya iri mhepo yoyosima munhu otoonekwa potobikwa doro podaidzwa masvikiro otambirwa iko zvino kosei zvisingachagadziriswi asi vana manjuzu vakawanda ndona yandinayo kuti sei zvisingachagadziriswi uye hazvisi kuitika unoziva kuti dziva rinoyera ndoramuda kunopinda apa makasviba hamuzivi kana kukumbirira kwacho ndosvika ndichiti chinyi ndotangira papi kunonyika vanhu mumanzizi ane makahwe akafira vanhu vakawanda ndechipe chatiri kupembedza munova kuti inini ndogona kutobva kwandabva kundienda kwaningi kwandinenge ndotosvika ndosikuti panapa ndaenga ndokuda shairi manjuzu ndototenga shairi vakawanda vanotonetsera nhau idzodzo kuti ini chandongoda shavire njuzu chete ndoti handipe munhu shavire njuzu rinotodadzwa nevedzinza rako vakatotadza kukupa ina handina simba iroro vamwe vato ndoda mudzimu ndokupa chirudzimudzimu urombwa nokuti hazvikwa ndokupa wani wokuti ndingatora pandogadzikapo saka ndezvimwe zvezvakawanda zviri kuitwa asi kumberi misodzi hakuna chinenge chakajeka zvakangofanira munhu aromba zvinomunakira mazuva ekutanga asi mukatasa mapita nokudza kuti ini vabereki vangu ndaivada kana hama dzangu ndaidze ndasara ndega wakutochema nokuti hauna wauchapanga naye mazana
uchashushikana nepambacho uchabayiwa pamoyo pane wangu akatarisira kuti uyu kufara kwenguva duku duku. Saka ngatinzwisise kuti upenyu hwedu huri kuguma nhasi here kana huri kuguma mangwana. Vedzinza vangazive sei kuti no matter kana kuti tarisai kana kuti chipo shaira rapari rari kuti manjuzu kuromba zvii zvinenge zvaakuitwa nevanhu ava vanoita njuzu kana kuti manjuzu ekutenga kuti vaite mari? Chinoitika Poshi ndoda kutanga kuti vedzinza vazive mudzimu ukabuda unotaura kuti pano patakagara tiri vatatu, pana Ningi anoita basa ri, pana Netsai unoita basa ri, pana Tinotenda anoita basa ri. Manzwisa ndopo tobvunza madzaura kuti imi zvamuri apa muri kuita basa reurapi nenzira ipi? Manzwisisa ndochekutanga mudzimu uchibuda munoita nezvei? Kuna vamwe vana ambuya vanobuda pavasukuru asi vanotobuda taura kuti ini ndinoroya, hatikwanisi kuvapembedza nokuti vanouraya. Takutovadza kuti imimi zororai, handiti vozorora, totovazorodza vanozorora zvamwe chose, asi vanotaura kuti aiwa indakauya kuzovhumbamira, indakauya kuzoshava, ndiri mutariri, ndiri murapi, havana chakaipa, tinovatambira, tovapembedza, tonzwawo nhoroondo yekunobviwa nekunoindwa kuti yakamira sei. Kwete kungoti ndina ambuya tonzwa kutodzova toti kwaziwa ititambire atidaro. Tinotarisa kubvira kumavambo. Noti kana uri musundaidzo wematare, kunyangwe dzimuri chitaura unofanirwa kuronda. Munofanirwa kudavidzana uchitobvunza zvauri kuona uchinzwa mudzimu uri kukwanisa kupindura here. Muziva kuti idzimu. Nokuti kune dzimwe mwere dzinoziva kubvira kumashure kwavakabva kuti sekuru vedu vairapa vaienda kugoma rinonzi Ningi vachipinda muninga yakati vachifamba nani inhoroondo yari kuziva. Woda kunyepera vanhu kuti ndini Thomas uri kutsvagei, ndini Shadrack uri kutsvagei. Zvinoda kubvunzwa. Pane pamwe mataurira toziva kuti uyu ndewedzinza uravo. Nokuti mukatarisa vakare mafambiro avo vaiva nemazita vemadunhuriwa, vazhinji vanawo anotoritaura ena ndozamataurira anorita kana paacharitaurira. Saka tikaona zvinhu izvozvo zvisingakwanisiki tinogeza maoko katomboti ngatichitanga tabvunzisisa kuti tinzwisise. Saka isusu vedzinza manje dzinza rinogona kunge rakakura handiti imimi neni toti tiri handradzi nehandradzi tinowirirana. Ini ndoya kwauri ndoti handradzi ona ini ndaane mudzimu uboti zvichokwadi handradzi zvino mudzimu uda kuti uite zvakati zvakati, asi vedzimwe mhuri vanenge vasingatisi vasinge asingazvizivi. Takutonzwa Robert aane mudzimu isu ari kufamba nani ane handradzi ake vakatotengera machira vakatoita sei vakatoubikira. Avedzinzawo vari kunzewo vangazive sei kuti Robert akanotenga mudzimu kunyange zvake ananometa ndiari bhainda pamberi achiti mudzimu ndibhozi ndinazva kuti uyu ndiye anotaurisa. Saka imi kana kutaura mudzimu wacho ukauya ukazvakazvakazvakati. Saka vedzinza vangazive sei kuti uyu mudzimu una Robert? Ipapo pane nguva yokuti sedzinza munogara pasi, hatirambe kuti vadzimu vagona kungopotera uye havana nguva yekunzi ndo yavachasvika. Asi pane nguva yekuti munogara pasi unotaura unofanira kuti asi kazhinji kana uri mudzimu nyange wakapembedzwa nemadzisawira ukatsika ivhu remumusha vanosutsa vega vanotaura. Vagona kutotanga kutoenda kune yakaomesa musoro. Unotaura navo havachange nenhau dzatiri kuziva dzakaitika suro. Vanotanga dzomumashure vachimudzosa kuti vamuratidze kubvara kuti ndini chaiye auya. Pamwe pacho vanogona kutoisa denda mumudzinza kuti uyu auya akasutswa agoya osunungura uyu ari panongo. Saka ndo mafambire avanoita kuti munzwise. Asi kana wakatenga hazvikwanisike kuti dzinza rinoungana uye hazvikwanisike kuti ungada kunzwisisa kana kufamba nevamwe. Pane nguva yekuti toti aiwa dzinza redu hatisi kurinzwisisa, tiri kuraramira murima, tadii taisa musoro pamwe chete, havabvume.
kana munhu iye haabvume zvekare nokuti anoziva kuti kune kufumurwa kuchaitika mberi kwangu saka haatombofi akada kuzozvisa pachena saka anotosarudza vanhu vake anotosarudza vake madzisahwire vanhu ivava vanenge vachida zvaanoda iye zvemwoyo wake mudzimu uyu manje nekuti kana uchinge watotengwa ngatiti wauya mudzinza rekwazarura masango wato kune munhu wekwenyu pamberapo unozoita sei nekuti munhu akanokutengerai chinhu chaakatenga akaobva ati ndinorapa wekutenga unouraya unouraya kana dzinza chairo ndosanzwamo munhu ataura kuti mudzimu da kukudza munhu ane mudzimu anonzi anofanirwa kutambira zvese kutukwa kurumbidzwa kushohwa kuremekedzwa zviri pamusoro pake asi iye ndosa achinzi imbereko anzwisisa inobereka mwana nyango benzi nyango mwana kwaye anogona asingagoni zvinenge zvakaringana haana moyo uye wokuti uyu ane musikanzwa achisiri mwana wangu ndamubvisa mudzinza rangu haadaro manje mazana amba watokubhuroka pafoni anotokudza kuti ini ndikamutsamwira anotoita tsaona chaita kuti wourwadzise kana ropa remunhu rideuke chii kana pane paari kutadza unodzoredzera umupakagwara gadzirisa apa neapa hakuna munhu anonzi akati ini ndinogona zvese nyango sekuru vabata mudonjo vanotozvinonzi kudzidza hakuperi zano rawauya naro handirizivi ndinorigashira rondibatsira saka vamazarudza kuti ndikangomutsamwira chete anotofa hatidaro chauraya chii mudzimu aurai mati mimi midzimu yekutenga iyi inopedza dzinza saka vedzinza vangazvidzivirire sei nekuti munhu atotenga chinhu chake atoonacho pamunoona kana riri dzinza rakamuka kana kuti rine uchenjeri pandowanikwa mudzimu chaiwo chibuda unotobuda wototaura kuti pane aipa awosvibidza dzinza asi asvibidza nenzira iyi akaenda kuna nhingi akaita izvi neizvi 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 zvino vatangire vavhara midzimu iyo kuti isa vanovhara asi kana riri dzimu rakachenjera rinoramba nyango zvikadini rinoramba vangatorwisana endozosvika nguva yekuti antongozodzoka nokuti hakuna mubereki anoti ndatadza kurayira mwana waakabara hazvigoni mubereki tototi imbwende kana dzimiro tinotorituka kuti muripi nokuti mwere ichienda kunocharika vanenge vachiona toti vatsipikwa asi havarambi vakatsipikwa nzwisisa vane nguva yokutomira ende vachitogadzisa rudzi nokuti pasina zvomusha unopera ugoshayika namumwe chete anomira saka unotomira unotowana waunonopfeka uchitanga kupa vamwe mazano uye chinonzi dzimu dakuti mupanzwisise pamwe pacho mudzimu usati kudzova chete budo manzwisisa inouya nenzira dzakasiyana mudzimu mumwe unouya kuzokupa uchenjeri hwokuona kuti zvakuitika iko zvino hazvisizvo tadi tafamba nenzira iyi mwana kufamba kwamaita matozowana gwara kumberi handiti saka haisi yese inodzva inouya ikatoona kuti mumusha mune nhubu inouya zvine uchenjeri mukazoni yakutonodzvova yaakutaura zvakawanda zvagadziriswa kuna mwana kudza ndiri kunzwa kuti pano pamushanga parohwe ngoma kana ungavanze ngapangobikwa doro vanhu vangotandara agadzirisa iwo usati waziva kuti zviri panani asi ivo vatoya vakagadzira nokuti uchenjeri nokuti havaperekwi nokuti vanhu vakuru vanoona zvese zvinenge zvichiitika ngatiti pane vazukuru venyu vari kuona chirongwa izvinezvi vari kunzvimbo dzakasiyana siyana mumhuri vanogona kunge vasanyatsoti batanei munokuziva nezvinoitika mumhuri izvi kubva kwaita mumwe atenga mudzimu mudzinza ravo ende mudzimu unogona kuvaita kuromba unogona kuvapedza zvavangaite ivo mumwe nemumwe kuzvidzivirira pachake vasina zvavo kubatana semhuri kuti varwise chinyinganyingai zvavangaite pachavo kuti ndakanzwa ningi kuti ane mudzimu mafambiro acho akuita mudzimu wekwedu kudzinza chi wongoni zvangu zvemidzimu handinyanyoteedza nezvazvo asi uyu hausi mudzimu wechi womurumiro asi sekutaura kwamaita kuti mudzimu rekutenga rinopedza dzinza vanhu zvavangaite pachavo kuti vazvidzivirire nekurwisa chidzimu ichi chatengwa chi chekutanga
kuisa musoro pamwe chete kana pane hongu havasi vanhu vese vanonzwisisa uye havasi vanhu vose vanogutsikana kuti chivanhu chiriko asi imi mawana uchenjeri munoziva here kuti mukafamba nomazvo nyangwe vai vanga vachiramba vachitambira unozvitambira uye kana pachikumbirwa toti kukumbirira kana kuti kusuma handiti unotaura kuti tiri kudawo chokwadi asi kana pane chivandira chiripo chenesai kana kuti jegesai nokuti mudzimu pakufamba panenge atotanga kuona hapashekwa neuchenjeri kana kuti atotumwa kuti madi magadzirisa nenzira unofanira kubuda pane apa woronda wopagwara makuchidzokera kumakudza kuti uyu akabata zvisizvo munoudzwa nedzimu kana ridzimu rakangwa kapasina usawira akukudza kuti adzoke tinogona kumuranga zvishoma agona kuenda panovo asi ichasvika nguva yokuti imimi muchaenda kunomuona ichasvika nguva yokuti tadii tambofamba tadii tatsvaga kuti chii chaita kuti urare pasi handiti iye angona kudza kuti aiwa ina hangu musati masimu angona kuramba asi anongoya kuti regai nitaure chokwadi chikune kwandakaenda vazhinji ende kuti zvinhu zviri kuitika zvinhu zviri kurarama asi zvakuda kuenda kuti imimi maungana sedzinza hongu tinoti hatizivi kuti uyu akachena kana kuti uyu akasviba hana yako kunyange muchipinda pachivanze chino unotonzwa kuti bodo kwandakuenda musamanikidza mwoyo yenyu uye zvekare musatevera mbiri tsvagai chakanaka nondogona kutonoramba kuti uyu ane urombo wandiri kuenda pamwe akatodeura ropa rakawanda kudarika watiri kufambira haangakwanisi kusudurisa yachizati pane ukama pane kuwadzana azvidaro saka iwo manjuzaya kune munhu anenge akazvitorera zvinhu zvake ngatiti kuromba achiita mari yake kana isatanism achiita mari yake magumo acho chii magumo acho rufu rwako kazhinji iwo wakabata anorwadza unoparara zvinorwadza asi paunoparara kazhinji kacho anenge aparadza vakakosha vanenge achiti pamwe ndo vakuru kana ndo vane uchenjeri zvokuti iwe unongosisina yamuro uye usati waparara pfuma iyo inopera mazvinzwa ndenguva duku duku kungoziva kuti ndaita pfuma asi kwainoenda kana chainobudisa hapana kutambudzika chete ndopandi kuti nini vedzinza vasati vaparara zvakutanga kuitika izvi vangazvidzivirire sei kana kuti izvi zvaenda kunotorwa nemunhu izvi adyiwe nenjuzi yake asati apedza dzinza zvakuenda nokungwara kwenyu vanhu kuti imimi makabatana kusvika papi nokuti pamwe pacho hapasi pose kuti dzinza rofanira kutanga rapera asi nenhau yokuti taipa kungoda zvanzi unoroya unondishereketera hatichisina rudo rwaitwa nemadzitateguru edu ngatiedzei kuti kunyange vana vekwabamunini vakaita vaviri uku ukaita mumwe ukaita vatatu munofamba ratovadzinza munokwanisa kugadzisana asi nekuda kwokuti ukaona kune vamwe vakagara vakakomborewa kuti vanoshava zvichiendeka asi unogona kutogara wotoramba basa wototi uyu ndiari kundishandisa panoda kutarisiswa asi mukaona zvada musinga mundosaka kune madzisawira vanonokupatsanurirai zvamunogutsikana uye moudzwa kuti muzive kuti ndiye muchaona nenzira iyi muzive kuti zveshuwa taudzwa dari rakafanira kana pachizogadziriswa pochigadziriswa asi kazhinji kana uri mudzimu chaiwo haukundwi nehondo dzatanga kufamba nasidzi saka iye manjuzo kana achiramba kufamba nevamwe munoita sei nekuti anenge achiziva kuti ndakaita sei zvandakanotenga izvi ndakanotenga zvangu zvinhu zvangu ndosaka tati tine nzira inorwadzisa ichangoita kuti udzoke mudanga mune vamwe kuti uzvinzwisisike kune pamwe pokuti ndikaona kuti kurwadzisa kunogona kusanzwisisika tinotoita kuti ungotanga kutaura wega taura vakuchibvunza inosvika nguva yekuti vanobvunza uye mawira zvinoita kana zvisina gwara zvokunatoita ndauya kuzogadzirisa musha wangu kana kutota ndoda kupembedzwa tokupembedza ndiwani uri kudei wavinge uchibvepi haakwanisi kupindwa zvinizvo
kune vamwe vakatounganira dzimurisiro vakaunganira manjuzu asiwo asi yambiro yangu bvunzai zvakakwana zvakazara munova nechokwadi kunyange pasina matsamwira pavari kuuya vachijova tarisisai mafambire avari kuita nokuuya kwavo ndemamwe anokupai chenjedzo mukasanzwisa moti atadi tambofamba tanzwisana udzikira pakuti dzakajeka here kana kuti kwete. Tichipedzisa program yemanjuzi yavo manjuzi aya ari kumazuva anaya hongu ndeye mari handiti kuti vanhu vaite mari zvimwe futi zviri kutsvagirwa manjuzu nevanhu zvii kunyanya kuvanasikana vari kunyanya kuda umbarume zvakapfurikidza manjuzu anoita kuti udiwe nevarume dzavo yavo njuzu dzamazuva nedzi mukatarisa vazhinji veuwandu hwavo tinovaona vari kumashabhini vane zvuma kufumura kwacho nokufumuka kwacho unofamba zvuma zviri pakatangira ruoko kusvika pazvakaperera kumakumbo ndizvozvo hazviratidze chinhu. Munoziva here kufamba kwemunhu mukuru anoremekedzwa uye haangofumukwi pese pese. Saka iwe akwagwa manjuzu waya anofamba ari pachena mudzimu wayo unofamba uri pachena unongogara uripo nguva dzese atidaro usamutonza kuti machira ntonekwa imba kwanototsvetwa otorwa kana mhepo yasvika eka. Saka iwe wako vangogara varipo havana kokudzokera zvakutoradza kusarongeka pekutanga. Iwe vandati hatidi tsvina iwe uri kutamba newa uri kutamba nawo uchitowedzera tsvina icho saka zvinoriri. Saka ivo zvavari kutorera manjuzi avo ekuda umbarume nekuti vaite mari zvinokuwadza dzinza ravo zvakaita sei zvichida vamwe kwavanonotora manjuzi aya havaudzwe mabhaya haaudzwe kuhose kwavari kutora kuti zvinhu zvamuri kutenga izvi panapa hazvigonisvi. Moziva here zvakafanana nemashuku emusango anongobereka nguva yamuda ega iwagozonotenga kuti zvidini ani vanotenga zvotoreva kuti nedzimwe nhano dzawatojamba watodarika haufaniri kudarika kana uchikoziva zvichauya zvichaine nguva yazvo zvinosvika asi ukatonoda kutopa muripo kuti haini ndo handiri kuda hausukusi kuudzikwa kuti wakatenga zvinhu zvokuti waenda wega indoti watonzisa kuti ini ndiri wokutenga ende kuti ndatarisira zvose kuuraya kana kuraramisa. Aiwa ndapanzwisisa kuiteka tinotenda tiri kuona mbuya pandakambopfuura nepano ndakaona mhufa vakadzimbikana saka ndavaonawo vari panza pandakati areke ndibvunza kuti dare ramhufu iyi raapapi taura kuno ndingatsanangura zvishomanana ndichidani padare ramhufu. Ndinovimba kuti mumashure matakabva umu vaita sokuti pane kutaika kwepfungwa nokuda kwemhaka yokurasa mafuko kana kuti machira emudzimu ugere paropa ravo asi nokuda kwokuti mwana akaziva kuti ndakatadza uye ndakacharika zvinonzi unodzoka wokotama kana kuti wozvideredza vadzimu zvinonzi havaurai asi chavokuranga kuti udzokere mugwara rakafanira. Nhasi tichivatarisa zvasiyana nezvavaiva pakutanga pane shanduko yokuti mweya yowokutaika pfungwa wazorora pava nemweya chaiwo wedzimu ratinenge tichichemera nozvinonzi mhuri haisari iri yega inoda mutariri. Makadimo aiwa ndotenda makadei tiripo isusu ameno kunobviwa ndatanishwa pane kwana ndakaenda zvikanzi enda unopisa machira ndapisa machira makaendawo ku ndana godobori here matare mukufamba kaumu mukufamba saka ndafamba ndadaro
andazonzwisa uzvizvi kuitika pangota kungoita kunge mhepo ingoti fufu hapana chandakazoziva ipapa kuzoti ndizonzwa nemuzukuru akazouya yaneni akabva yaneni kuna Changamire zvakanzi aiwa pane zvakaitika ava Changamire uyu muzukuru amene mataurira apakaita naChangamire ini machiri ndakapisa ndakabva ndapisa asi ndapisa chiuyawo namune matambudziko mainzi pisirei ndingofamba ngoti pamwe zvikokuita makatanga kufamba ndokunzi tengai machira handiti ndokuzofamba ndokunzi pisai pakufamba ndikati ndinoda kufamba ka ndinoda kuti zvinhu zvifambawo zvakanaka handiti zvinhu ndobva ndazoenda kuna mamina anonzi madzibaba zvanzi mune machira akadai eredza ndikati amen mune machira matema ndikati amen mune tsvibo ndikati amen iri zvishona ninazvo zvikanzi pisai ndobva ndapisa hanzi mupisirei hanzi zviri kukutadzisai chii hanzi kutadzai mabasa kana chichi hainani ini saka ndazodai saka ambuya tichitasa panyaya idzo dzemudzimu vakawanda vanoenda kwavanezenge vaenda vonzi pisai machira zvinokonzera matambudziko akaita sei mumhuri oshi unogona kupenga piri panogona kuita mwana anogona kupetana kana tongona kupetwa aufi asi inongori nzira yekurwadzisa kuti mugotsvaga tatu unogona kuoma mutezo ina unogona kuzvimba dumbu kana kurohwa nedenda remusoro matambudziko aya ndo dzimwe nzira dzinouya dzichiranga hadziurayi asi dzinorwadzisa saka irotori dambudziko hombe kuramba mudzimu wakachena kana wakambomutambira kunyange usina zvinogona kuita sokuti magari kwekano pasi unogona kushayikana chimwe chete chaunongochiita unogona kubara mwere dzako asi dzigotukwa dzese kusvika wangotambira pakutambirawo wava rugare kwako pamwe chinoita kuti vanhu varambe avazivi kuti mudzimu uyu wakachena wati wakasvipa chazvinoita nekuti izvi zvinowanzokonzerwa nemakuriro atinenge takaita hatirambi kuti vazhinji vedu vakaenda kumapfugamu vamwe vakaenda kumakereke haisi mhosva asi kana pane chakamira nyange ukaedza kutsanya zvinenge zvinoramba chikudzosera mashure kuna mumwe munhu anototaura kuti inini kunyengetera ndonga ndokuri kutondonganidzira matambudziko asi unofanirwa kutsvaga uye mudzimu haungokaruki wanyuka kana mvura ichaindotanga kupisa kugoya makore igozonaya igova nemipande anditi chekutanga poshi uchikura unenge watovapo hautsvagi munhu kuti wangozoya wakura unotobarwa zvichingori pauri poshi maitire ako hanzwisisiki kunyange ukatumwa kuti enda unotora mugoti unogona kutombobuda unotora mvura wodzoka hazvinzwisisiki zvaunoita pambacho kana utofunga ndongada kuti mama naona ndo zvaari kuita kazhinji mwana iyeye anodarika chidanho cheupwere ari mupwere anoenda pachidanho cheukuru kuti vakuru kunyange muchiita nawohwa anogona kutokudavirai akugudzai shoko rokuti rinokubatai ramusingafi makakangamo ndosamidza vamwana achinzi uyu mwana uyu anotaura somunhu mukuru piri makope anotouya hauroteri vakakubara chete ihope dzinobata sedzinza kana kuti semhuri kuti kwanhingi ndaona kwaitika zvakati
pamwe pacho ungora kusarota asi unongotaura kuti ndanze nditaure izvi asi vanozozvita kati kutaura kuri kuita mwana uyu kusikwega ndo pavanozosvika panzi apotewa kana kuti asvikiwa hazvingotangi nokusvikiwa chete kumavambo kune mitori nenhauwa dziripo. Ngatiti wasangana nemafambiro akaita mofaya wakunzi pisa machira mudzimai ane tripo ivo zvikamuchira, unogona here kutora machira yawoenda kudzinza rekwenyu unoti inini zvangoka hongu ndo zvandakambogamuchira asi ndafunga kuti ndisiyane nazvo machira enyu aya? Hongu izvi zvinoitwa nemunhu akangwara. Okay. Nokuti vanokumbira kuti mauya pamupere asi mupere ari kuti ndiri kuremewa. Imboturai kana pane chinonetsa mogadzisa, kana muchizosimudzira paari munosimudzira, kana muchienda pamwe ndimi muchataura. Zvinokwanisika. Aya mashoko enyu ekupedzisira pazuva ranhasi. Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti mhuri yeZimbabwe, tarisai kwamunobva, tarirai kwamunoenda, asi musakanganwa kuti chamuri kuita ichi chine manake here kumberi kana kuti chine maipe. Kunyanya mwere dziri kutanga kusimuka muchinyakare, nzwisisai matekaidzirwa ari kuitwa dare renyu kana kuti danho renyu. Koya zvekare pane kuchema kuri kuita vazukuru kuti ini ndakanzi nasekuru kana kunzi naambuya kana kunzi natateguru nditsvage mafuko, ndinoti bodo fuko rinotaurwa nedzimwe rigere paropa rako, vangoda kutaura sedzimwe kana kuuya kumakope. Pamwe pacho muri kupiwa mitoro yamusingakwanisi kutakura. Zvakafanana nemachira atinoti emhondoro aya kana kuti emajeti, wamapiwa iwe simba racho rokutorwa hondo hauna, kana simba rokupinda mugomo macho hauna, unomasimudza sei? Kuwanza matambudziko mumba, pamwe pacho unombera nechisiri pauri zvoreva kuti nhamo ndo inouya. Muzati kune mweya inorasirirwa, ikaona ichiombera usina chiri pauri inogona yegogara pauri asi inokukanganisa. Bvunza sahwira kuti chawandiitisa iwandiitisira chinyi? Kana riri gwenzira wandipa riri kurapei? Kana riri fuko rakamirire usangondzitenga fuko rasingazivi kuti rakamirire. Ndezvimwe zvezvimwe zvingakupai matambudziko. Ndinotenda zvangu. Ambuya Zarira Masango vanowanikwa kupi? Ini ndinowanikwa muguta reHarare, ndiri kuGlenville 7 ari Manu States. Namba dzenyu dzerunhare? 0718 46 7008. Kana kubata dzimwe zvekare dzinoti 077 68 47 629. Ndo panowanika ambuya parunhare, munenge muchibatsirika zvekare kana pari pamaWhatsApp dzinenge dzichishanda zvekare. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.